Magadi baba. Ti magadi o henyu. Mabva kupi? Mozambique. Imanika here? Manika here. Saka munotaura shona kai? Guru. Munogona kutaura shona? Ndinombozama. Ko amuna mangana wamakabereka here asingaone? Ndinaye, ndinaye prophet. Anonzani? Petros. Petros. Eh. Ko Moses ndiye? Moses ndi mwana wangu futi. Wandakatanga kuyemesa. Ndirikuoneswa inini zvina zvikufambirei zvakanaka. Ndizvo. Makazobuda mukereke mamainamata. Ndobva matanga kuedza kuita zvebusiness. Amen. Ndirikuoneswa mairima chibage. Amen prophet. But ndirikuona makaenda kun'anga ini. Ndizvo amen. Makaenda kunotsvaka mushonga. Ndizvo amen. Mukanzi mushonga ndiwo kuisa mumunda. Ndizvo. Ndokubva mataurirwa mari yamakataurirwa. Mamedication akawanda. Yakawanda. Pekutanga makabhadhara 24,000 medcash. Ndizvo amen. Kachitu makabhadhara 65,000 medcash. Amen prophet. Ndokubva mazotorwa makaendeswa kuMalawi. Amen prophet. Maenda kuMalawi ikoko ndirikuona vakanogeswa nemishonga. Ndizvo ndizvo. But vanhu vakatanga kutaura zvakawanda. Ndizvo ndizvo. Vachidimanda mari kubva kwamuri. Amen prophet. Ndokubva ndaoneswa makatengesa mota yenyu. Amen. Yamakanga matenga. Amen. Honda Fit. Amen. Ndokubva ndaoneswa can I do some crazy stuff here? Ndokubva ndaoneswa in the realm of the spirit now. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika paupenyu hwenyu. Ndizvo amen. Maiva nekamotorbike mukakatengesa. Amen. Asi mimi makapiwa mushonga wamakapiwa. Ndizvo amen. Hamuchauda. Handichauda zvese. Uri kupi mushonga? Ndinazvo pano apa zvese zvandaishanda nazvo kare ndai. Tora izvinhu zvacho. Hakuna anouya nebhegi remushonga ndikasazviona zviti. Ndoonenge utori paside ipapo. Dai zvairova zvaitorova. Ndozva makapiwa kun'anga. Ndozva ndakapiwa ndaishanda nazvokare nezvan'anga idzodzi dzanditsotsa dzakandiya. N'anga dzakadzichawanika izvozvi. Mari yavakakuvimbisai vakakuti tinokupai mushonga wekuti mari yenyu ibereke. Hamuna kana mari yakabereka. Hapana. Havachawanika izvozvi. Regai ndikugadzirirei tipisa zvinhu izvi. Ndizvo. Ndibva ndaisa upenyu hwenyu hwakanaka. Amen. Amen prophet. Amen. Somebody say one. One. Dos. Dos. Tres. Tres. Cuatro. Cuatro. Cinco. Cinco. One man's my mangan. Five. You have another one. What does she go 17 here? This 17. Desesente. 17 desesente nemuzukuru wani. Zoita. Nditoreo mvura tora. Skwedera. Geza maoko. Ite mungari. Mwari. Andichada zvemishonga. Andichada zvemishonga. Ngaiparadzwe nhasi. Ngaiparadzwe nhasi. Ndirarame zvakanaka. Ndirarame zvakanaka. Vana vangu vana Petros. Vana vangu vana Petros. Vaone. Vaone. Kana Moze. Kana Moze. Vapore. Apore. Matambudziko angu ese. Matambudziko angu ese. Aperere pano. Aperere pano. Zvanaka. You are free. Listen to me, Papa. Listen to me, Papa. You are free now. Amen. Zvinyaya dzenyu dzanaka.
Amen. Aikona ikuchitya. God loves you so much. Amen. Amen. Amen, prophet. Mwarano kudai. Mune zvikwere tuhopo. Vana vakakudyira mari yakawanda. Vachinyepa zvavo. Aiwa zvapera. Endai. Endai munondesero kugomba mupise.